Makati chairman. Not nofara. Mukati udzani chiri kuitika panapa. Alright, not tangati pa morning service yedu yemangwanani. Saka iyi ndio project yatinayo yekupera kwegore. Yekuvaka ma toilet blocks yedu. Saka taona zvakanaka kuti basa rekuvaka Jerusalem rinoda kuti munhu wese ave part of basa iroro. Saka takumbirana nehama dzose dzeyuthi dziri pamusangano ndivangosvika pano vaone project yavo payakatanga matangiro ayo nepayavari. Tazodaro taona zvakanaka kuti tingowana 10 minutes kuti mumwe nemumwe angowana kabasa kaanobata. Saka pamaona malines ese ayo vanga vachiendesa macement bricks ayo mberi kuchavakwa toilet blocks rana amai ramuri kuona block rana baba. Saka vakomana vanga vachiita zvidhina block rana baba, vasikana vachiendesa zvidhina kuchavakwa block rana amai. Ndo basa ratanga tichibata. Saka panapa vamona vasara ndo vachapfuurira mberi nekubata basa rekuvaka the whole day pachinge pachivakwa. Program yedu ichipfuurira mberi, Jerusalem richivandudzwa, ndo program iri pano. Okay. Saka zvinoratidza kuti program inenge iri kufambira mberi zvakanaka. Mungatiudzawo here kuti izvezvi pamava stage amava pane zvimwe zvichiri kudiwa here kana pane mamwe machallenji achiripo here kana kuti zvese tingati zvakaringana? Tinotenda. Zvizhinji ndichakurifera kuna vatari vinga vari kutungamirira project. Iri kuitwa under department redu redevelopment. Saka ivo ndo vanoritungamirira. Tina baba vachiwaye ndo lead builder wedu pa project. Asi maresources achiri kudiwa project iyi project hombe kufura zvataitarisira. Mukaona chivakwa ichi chichada kufese kutanga yebrickwork. Chichavakwa kuti plan kusvika brickwork yapera. Chichaiswa roof. Then chapera chichatanga kuitwa zveplumbing. Zvisina zvapera munoiswa magetsi then mozoplastwa. Saka maresources ari kudiwa apa akawandisa. Plumbing on its own inodimanda a lot of resources. Mune bathrooms then ayo matoilets kumayurinary nesokuti kufitwe zvinhu zveplumbing zvinoenderana neeach section. Saka maresources edu tichiri kumatsvaka, tichiri kumada, tichiri kukumbira rutsigiro kuhama dzose kuti project yedu kunyatso kubuda sezviri kupere sese. Tinoti kana vanhu vari pano pamusangano vanoenjoya kuva pano nekunge vaine pekugezera pakanaka nekunge vaine matoilets akanaka. Saka takavamba project iyi. Alright, mashoko enyu kuyouth vari pano nevasiri pano vari kuvatimana enyika nekukereke yese ezo. Mashoko edu anoti ngatibatanei. Nguva yekuvaka ndo yakatodarika, tiri kumashure. Hatina zvimwe nguva yatinofana kunonoka, hatina zvenguva yekunge takagara tisina chatiri kuita. Saka tiri kumashure already nedevelopment. Saka kuti zvinhu zvedu zvibude zvoda kuti titsigirane, tisapotane. Kunodiwa zvishoma, tikabatanidza maresources, tikatsigirana nezvishoma, zvinhu zvedu zvinobuda. Pano paJerusalem hapafani kunge pasina chiri kufamba chedevelopment nguva imwe neimwe. Panofana kunge paine basa riri kufamba zviri continuous. Mabasa iwaya afambe kusapotwa nemaresources. Toda kutenda ruwadzano, toda kutenda sungano, toda kutenda boka rose reyouth nekusapota kwawakaita nemaresources. Atisvitsa patasvika right now. Tichikukurudzirana kuti basa iri risvike pakupera zvakanaka. Rinoda kuti tirambe zve tichingotsigirana nemaresources. Saka ngauyai tibatane vari mumaprovince ese vari kudiaspora. Jerusalem ndirore tinovavarira kuti tirambe tichingovandudzika pazvivakwa kuti kereke yedu inge ichiyemurika. Saka ngatibatanei mabasa edu asamira aramba achingopfuurira mberi. Totenda chairman.